Mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita zvakare ipo pano paZim News Update pano petinoda kupai mafirst hand update anonga ari kuitika muno munyika yeZimbabwe. So tine mashoko etiri kutambira pano pane mashoko ari kutaura kuti pane zvinogona kungoitika kupera kwethis week or this week sezvo tiri kuziva kuti pane nhau yekubviswa kwemavice president. Pana vice president umwe chete achange achireplacewa muno munyika yeZimbabwe achanga achireplacewa naPV Sibanda waValerio Sibanda wakabva kuretire zvamanje manje, but weruzhinji vari kuti dai zvakaitikira kuna VP Chiwenga chibva chatongotsva, dai zvakaitira kuna kusaidira VP Chiwenga chibva chatongotsva, titange kutoona mashura nezviratidzo muno munyika yeZimbabwe. Tiri kuona nevakuru wekereke, mafundisi wekereke vari kutoshevedzerawo kutoti let's pray for Zimbabwe because zvina zvinotombomira zvakanaka, because pachanga paine makakatanwa nau patone makakatanwa mamwe akakura zvisikaiti sezvo tiri kuziva kuti ZANU-PF since from 1980 raive riri bato rainge rakabatana rakazoda kumbosplita futi kuna 2016 apo pazvakakonzereswa naGrace Mugabe vaingoita dzungu pakazobviswa naPresident Robert Mugabe, rakamboya futi kunobatana in 2017. Now tiri kuona kuti 2024-2025 razotosplita wese kudarika nguva yana President Robert Mugabe iya. Tiri kuona kuti vaMunangagwa vaida kureplace kuti vange vachiisa vaPV Sibanda kuti vange vari Minister of Defense mazuva ekutanga, vange vachireplace vamaiopa Muchinguri, but akazotonoti agemu racho nevarume ava hazvinotombomira zvakanaka because akazoona pakaitwa hand over and take over, masalutirane aita varume ava nekutaura kuwaita wese vachisekererana vachiita sei, akazotoona kuti ano vaunga vanhu vakashanda wese ana VP Chiwenga, ana Valerio Sibanda, ana Matatu, vanhu vese vainge vari kuarmy, masecrets nemachichi zvese vanenge vachizviziva because Munangagwa haana kubvira akamboshandira kumauto, so haazozvinzwisise zvinhu zvakafanana neizvozvo. Tiri kuona kuti anogona kureplace VP Chiwenga, anogona kureplace vaKembo Mohadi. Mhuri yeZimbabwe ndo mamiriri yakaita nhau dzatinadzo pano paZim News Update, because iye ane kakufungidzira kekutoti vanhu ava vari against especially ana Matatu wetrust kwamazuva ekutanga, but pahand over and take over vakazona kuti vanhu vari against regime, vari against zvinhu zviri kuitwa naPresident Emmerson Munangagwa, because vaMunangagwa vane kutya kukuru, ndosaka muri kuona vari kuchinja bumbiro remutemo, kuchinja mamembers emucabinet, kuchinja zvinhu zvakasiyana kuti vange vari vanosustaina power ravo. Tisikapedze nguva yenyu mhuri yeZimbabwe, tira kuti muteerere mashoko endira kutaura pano uye endira kuverenga pano anga ari kuitika panhauwa dzana VP Chiwenga, Sibanda navaMunangagwa kusanganisira navaKembo Mohadi. Ngatinzwei ndichiverenga pano. As a political observing Zimbabwe involving power matrix, it is become increasingly clear that the ZANU-PF succession battle is entering a decisive phase one that may soon usher in a new configuration of leadership at the highest level of the party. The anticipated elevation of retired General Philip Valerio Sibanda to replace Vice President Kembo Mohadi is not merely a personal change, it is signal a deeper recalibration within the party strategic calculus. Retired General Sibanda is military pedigree, national stature and a reputation of discipline position him as a stabilizing figure in a post-Munangagwa political landscape. What makes this moment particularly compelling is the symbolic resonance of General Sibanda emergence in a political focal and among those who read the undercurrents of Zimbabwean power transition. He is seen as a fourth swimmer, a prophetic archetype
long whispered about it, the corridors of power. If this if this Matifa word, then ye rise is not accidental but part of the broader historical rhythm that ZANU-PF insiders have long anticipated. Ndofunga muri kuona mamiriro zvakaita mhuri yeZimbabwe. Tichienderera mberi nenhauwa dzedu tinzwe kuti chii chiri kunyatsa kumboitika. This development also reflects a growing consensus within the party that the next phase of leadership must be echoed in unity, institution, loyalty and national cohesion. Sibanda's appeal cuts across functions, and his military background offers a sense of order in a party often riven by internal. However, the path ahead is not without peril. Succession in ZANU-PF has never been a linear affair. It is shaped by a complex interplay of patronage, loyalty, fear and ambition. Those who feel threatened by Sibanda rise, particularly those with vested economy interests, may resist quite often forcefully. The stakes are high and the battle for the soul of the party is far from over. Yet is the prophecy of fourth swimmer is to be fulfilled. Then Zimbabwe may be on the cusp of a new chapter, one defined not by slogans but by sober leadership and national renewal. Ndo mamiriro akaita nhauwa dzetinadzo mhuri yeZimbabwe. Chiripo chiri kuratidza kuti zvinhu hazvina kumira zvakanaka muno munyika yeZimbabwe. Zvinhu zviri kubhoila muno munyika yeZimbabwe nenhau yekuti President Emmerson Mnangagwa vari kuda kuzama kuti vange vachisustena power ravo. Ndosaka muri kuona vari kungochinja vanhu zvisina kana adi. So mukuchinja imomo mhuri yeZimbabwe tiri kuona kuti pane zvichaenda kunoitika, pane paachaenda kunotsvedza chete, then paanotsvedza anobva angodonhera mudhamu. Ndo zvakamirirwa newanhu. Ndofunga muri kuona president the late wedu President Robert Mugabe vakaita zvavaiita but vakangosvika pakutsvedza chete, vakasvika pakudonhera mudhamu. Ndo ratamirira kuona pana President Emmerson Mnangagwa kuti vachange vachizvifambisa sei uye zvichange zvakamira sei kusaidi ravo. Sezvo muri kuona kuti vari kuronga kunge vari vanosiya vanhu mukabinete vanenge vari kusapota 2030 chete. Vasiri kusapota 2030 vari kurohwa nemagokora vachiiswa kunze. Sana Obert Mpofu ndo makavaona ndo vakazoreplacwa nana Jacob Mudenda. Ana Obert Mpofu vairamba kusenderana kudata gore kuti vanga vachipinda muCentral Committee because havasi kutomboda zvana 2030. Ana Mutsvangwa ndo vanongobhoilawo musoro nana mai Mutsvangwa vakatengwa nemari nezvigananda vakangodara. But kune vamwe ZANU-PF vazviri kuti ZANU-PF munhu ese ari muZANU-PF munhu akashata. Kutori naumwe vanhu vatori nemoya yakatonaka chaicho vanotoshuwira kuti dai zvimweni zvinhu zvaita. Nevamwe vanhu vane moya yakashata, nevamwe vanhu vane moya yakanaka but vachida akaona mari moyo wake unobva washata, anobva atokoshesa anobva atokoshesa mari iyoyo. So ndo mamiriro akaita nhauwa dzatinadzo pano paZim News Update, pano petinoda kupa mafirst hand update anonga ari kuitika muno munyika yeZimbabwe. So kana uri mutsva usabve pano usina kusubscribe pawo, kulike nekushare kuti patinenge tichiisa next update musazorasikirwa nezvinenge chiitika muno munyika yeZimbabwe. Ngatisanganei munews dzinotevera.